pakudya nokugoverana muviri waKristu. Ngative nechitendero kuna Yesu Kristu, Eucharistia ndiye Kristo pachake. Yesu watiri kugamuchira Maricho iye mupi wa upenyu, watiri Kristo watiri kugoverana Uno unoyera uno Chinowana Chinokunwa Chisho Chotiraramisa Siyase pakudya nokugoverana muviri waKristu. Ngative nechitendero kuna Yesu Kristu, Eucharistia ndiye Kristo pachake. Yesu watiri kugamuchira Maricho iye mupi wa upenyu, watiri Kristo watiri kugoverana kugoverana unoyera uno Chinowana Chinokunwa Chisho Chotiraramisa Siyase Rukudzone mbiri norutendo Chingwa choupenyu Mwari namambo makatitsikira iri sakaramende sande Eucharistia ndiye Kristo pachake. Chinowana Chinokunwa Chisho Chotiraramisa Siyase anogoverana nesu paatari. Kristo pachake ndiye watinogamuchira Eucharistia ndiye Kristo pachake. Chinowana Chinokunwa Chisho Chotiraramisa Siyase Kristo munotiko kera kumabiko enyu tiri kudya pamwe chete tichifamba vedu upenyu Kristo tinoteiwa tenzi tituseiwo takawambekwa aKristo tinaseiwo tifambe pamwe chete takabatana Kristo munotiko kera kumabiko enyu tiri kudya
tinatse iwo, tinatse iwo tenzi, tituse iwo. Mukombewe ropa renyu rechitenderano chicho chisingaperi, ngaurambe uchitibatanidza tose, takamirira kudzoka kwenyu kwechipiri. Kristo munotikokera kumabiko enyu, tiri kutyoni tinotya pamwe chete, tichifamba rwendo rwoupenyu. Kristo tinatse iwo, tinatse iwo tenzi, tituse iwo. Tinokumirira vose vakasungwa nemitemo yekirike, kuti vakugamuchire iwo mumweya nemushoko renyu. Kristo munotikokera kumabiko enyu, tiri kutyoni tinotya pamwe chete, tichifamba rwendo rwoupenyu. Kristo tinatse iwo, tinatse iwo tenzi, tituse iwo. Zotakugamuchira imi mbuva yedenga, tisawane anotiremera, tine munhu wose, titakurirane mitoro, tive munyu wapasi bechiedza chenyika. Kristo munotikokera kumabiko enyu, tiri kutyoni tinotya pamwe chete, tichifamba rwendo rwoupenyu. Kristo tinatse iwo, tinatse iwo tenzi, tituse iwo. Ticherutadzo anochapaviri wenyu, nokunwa mukombe unoyera uyu asingakodzeri, kuzvityira nokuzvinwira kurangwa kukuru, notikodzera